Kaiwai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Tadzoka zvakareka kwachief charehwa Mutoko. Uko taikupaika nhau yeZizi. Nhau yekuti inini handiripwe kusvika Zizi rabuda. Kana usirida kubuditsa Zizi, famba usina kupfeka. Mudzimai aiudzwa izvi akatorara usiku hwese asina kupfeka nenhau imwe chete iyoyo. Ndopatakasiyira nhau yedu. Asika nhau iyi yazosvika kumakata. Madziso ahwira ari kuvava kuti aiwaka. Zizi ngaribude. Toda kutoriona Zizi. Ndochirongwa chatiri kukupaika zuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Zvakaoma zvekuno kwacharehwa kwaMutoko. Hakune ngozi yakaitirwa matanhire. Muzukuru wedu akaurayiwa kwamatanhire. Zvakaoma zvisingaite. Tiriko kwacharehwa kugomo rinonzi Siyaoneka. Izvo zvitakagarira takangorindirirawo kuti havasati vauya. Hanzi chiko chiri kunonotsa. Izvo zviri kunonotsa chambotangwa munotsa nyaya yeZizi ranga richitadza kusvika panzvimbo achibonzi Zizi ngariuye panzvimbo. Saka bva vakunetsana vachinzi vauye kunoku asina kupfeka. Saka vanga vachikumbirira mhepo kuti ikwanise kukumbiriwa kuti vanhu vauya vakaita sei akapfeka. Saka izvo vatonzi vauya asina kupfeka. Ndio zviri kunetsa. Saka sipa pava vanenge vamuroti. Saka apa vakuuya vasina kupfeka. Ndo zvakutoitika. Nhasi tichaonerera ne? Zvakaoma zviri kuno kwacharehwa Mutoko. Kwamatanhire muvhireji rekwaChimuti. Pazizi hade ruzivo rwakanyatsokwanya nezvavo. Pazizi vari kuti kudii? Ndikungonzwawo kuti vari kurambira Zizi ravo. Ndipo tinogumira kuziva kuti izvo zvoti zvinofamba sei pane zvinosodza neZizi. Inini ndiri sahwirawo musha muno sahwira mukuru. Sahwirawo inini ndiri pano. Ndiri kuti inini zviri kuuya pano zvandibve pano kusvika zvatopera. Ende ndichabva hari dzasukwa. Ende ndichatoda kanototi turu. Nokuda kwokuti ndiri kuona kuti vanhu ava zvavari kuita ka mombe dzikauya dzakawandisa mombe dzavanodzitemana. Ndoda kusiya ndakagovera kuti imba yakati dzake wese okwanira. Madzibhana mese musabve pano. Toda kukupai mari madzibhana mari iri kuuya cash. Ndevakadzi varume muchamira nomombe. Ndozvandataura sahwira mukuru sahwira mhindirira. Sahwira kumabaira. Madzibhana mese musabve pano. Ko nhau yeZizi yakamira sei? Nhau yeZizi iri kuti mira kandi gotaura ikunongobva wanyanyaka. Kati isusu Zizi amai avari kudzwa Zizi rarambirira kubuda nokuda kwokuti ratohwa nevamwe amai wakuru wavo vari kurirambira Zizi. Ndoramisa purogiramu yese pano. Aiwa inini ko Zizi manje ndandati Zizi ngawarege kubuditsa wauye penzi. Inini sasahwira mukuru ndangandati inini vanhu vari kurambira Zizi ngavasiye vakadaro. Amai avo ngavachingouya vakangokutunura zvavo nokuda kwokuti amai avo aedze vakakutunura. Ngavachatyei? Hakuna chavachatya. Ndanga ndiri ndaindokutunura hino dzose katanu nokoti vakomana panzira tende. Saka amai avo kutoswedera vari kutipedzera nguva amai avo. Inini dai ndandaziva madhaire
election ari kuuya nawo ndaigona kuwachingura Emeni. nokuda kwokuti zvimwe zvacho zvinoda sawira mukati kuti ndima dzifambe saka ndinotini naiva madzisawira musha muno muchatondipawo kamwe chete katuru kana kambudzi ndingandoende achauya ayo anotondipa vakadzi Pai kuti ndipe ng'ombe. Unapereka ali pano ali kutopua. Wali kutopua ali pano na huyo itaituru ali kuya na ng'ombe. Anotipa anorega neiko. Anotipa. Madzibana ese muchapuwa madhora eno kana ari $5 kana ari chichi. Madzimai. Wari kutsakira ng'ombe akadonende kune muchapo wakarodi. Akatipoa imari. Muhomwe. Atopedza so. Aichuya ngozi yotaigarira. Iningana kuti pasondo mbiri tiri pano. Endo chirongwa chatakupai neudiki hwacho tine urombo, asi chandingade kukuzivisai ndechekuti tazosvikira kubva pane uno musha nekuda kwezvikonzero zvakawandisa. Chekutanga mhepo yakagara yatumira shoko kuti aiwa vemakamera hatisi kuzoda kuona chinonzi kamera, ndo chekutanga. Chepiri, ambuya vauya vasina kupfeka ka isusu kuti titore zvakadaro tichizoisa pachivhitivhiti taona zvakare zvisina kodzero. Naizvozvo ivo varidzi vemusha vasvikawo zvakare netimu ratisvika nemombe rekutanga, mombe dzekuripisa, vakataura kuti aiwa nhau iyi hatitomboda hedu kuti ibude kunze, it's an internal thing. Naizvozvo hatisi kuda kuti muiburitse, saka tabva taona kuti aiwa isu chekumirira hapana, chatingarumirwe nemosquito tiri mamutoko kunze kwasviba hapana. Chimwe chikonzero ndicho chekuti panga pasisina light. Vanhu vauya hongu asi vasvika kunze kwaita sei kwadoka. Naizvozvo hatina kukwanisa kuti tinge tichikupai nhau yacho zvizere, asi chatoda kukuzivisai ndechekuti chiitiko ichi chakaitika mamutoko. Chief charehwa mukavabvunza vanokuudzai nhau iyoyi, takasvikawo zvichiitika tikazvisiya zvichiitika. Andrew Neshamba signing off. Ngatsangane mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh